Muri yeZimbabwe pane mashoko anoshamisa ayakatogwa nevanhu veZANU-PF. Mashoko anokashikamadza kuti aiwa vanhu veZANU-PF sei vasinganyari kunyange havo vazvibvisira opposition yavo. Saka muri yeZimbabwe tisati tamboendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Nokuti tinoona kuti maZANU-PF patriots anouya patwitter handle opposite kuti we are ready to win the 3 February by-elections. Saka tiona pane picture pachiratidza kuti aiwa pane maofficers ari kudzidziswa kuti by-elections omaaronga sei. Saka vanonyora kuti preparations for 3 February 2024 by-elections are at an advanced stage with constituency elections officers training currently taking place. Saka tiri kuona kuti pane matraining officers ari kudzidzisiwa kuti by-elections vomafambisa sei. Saka vanhu vakaona vachireply kupost iyi ona vanhu anouya vachibhoye kana mumwe anouya anyora kuti ZEC is ZANU-PF, mumwe anouya achinyora kuti your bosses have spoken, they have removed your enemies from the ballot and you are happy to give the nation an update. Your project is going well as planned. Ari kachiti aiwa imi project yenyu iri kungofamba zviri nyore nyore nekuti enemy yenyu opposition yenyu makatobvisa 23 macandidates e-CCC afana kucontesta. Saka tiri kuona kuti pakaipa muri yeZimbabwe. Saka tona mumwe anouya achipindura achiti ko vamakatraina last election vakaendepi? Because I understand kuti in all these constituencies elections were done before. Saka muri yeZimbabwe inoratidza kuti iyi nyaya iri kutotsviriridza, iyi nyaya iri kutopisa nekuti vanhu vakatojamuka vari kutobhoyekana, vanhu vatori upset. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu motiudza mafungiro enyu. Aiwa musisubscribe kulike mochainotina on the bell icon. Ndambochiona maupdates anokupai pano paZim News Live.